kuti mira timboona kuti tikwanisa kutora matest because munhu wacho anokwanisa kuona matest waiwo saka havana kukwanisa kuita se kuonekwa nezuro azoonekwa nhasi saka ndokwanzi kensa yacho yakakwira sterek then kumapasti kumati 1 ndokwavashayika saka tingati pari zvinezvi pane urongwa here? Urongwa huripo ndekuti twakamirira vana vari kubva kuuk saka urongwa huchataura mangwana sechirwere chiriko checorona vanhu vari kuronga kuti toita sei nekuti pari kudikana nhamba yekuti iwe kurufu hatisi vese vanhu unouya toziva kuti 6 Manatsa maimuziva munhu wevanhu asi pari kurongewa nenyaya yekuti toita sei nenzvimbo yacho tinozozivisawo mangwana. Saka tingati urwere uhwu hwanga hwatora nguva yakareba sei vaManatsa vachirwara vachizoendeswa kuchipatara? Urwere hwakatangira 1 to 2 years rinorigora hatisati kuroverenga zvarenda asi 1 to 2 years saka paurwere uyu hunoramba uchingokwira kusvikira munhu ashayika. Saka kureva kuti nzvimbo yekuchemera vanhu vambofanira kuungana panapa pari zvinezvi asi muchimbofanira zvichizoziviswa kuti vanhu vachazoungana kupi semuimbi mukuru? Mangwana ndo pachinyatsozivisiwa kuti urongwa huchafamba sei pachachemerwa kupi asi pano ndo pamupapo. Indonzi Stephen Changarama ndini muzukuru wa Manatsa uyo anovati anasi. Saka mamiriro akaita zvinhu ndezvekuti pari zvino hapana zvati zvaakuzivikanwa nenyaya yekuti munhu ashaya nhasi kumahwami pari renyatwa. Saka uyezve kune vakomana vari kumirirwa vari kunzi kwenyika vanofanira kuti vange vasvika. Saka pavari kuchemerwa ndepano kune borini pamba pavo. Saka urongwa hwekuti vanhu vachazonyatsoungana kupi zvese zvichaziviswa mangwana kuti pari zvino vanhu vangouya kunokumba kwavo ndemamiriro azvikaita. Chipo chirurwa tibembere tidye make tamja handitya mudhara uyu masongs airova ini ndichikura ndakazvara kudhara but takakura nguva yamudhara aiwa ngavazorore mugare. Music project inofanira kudzosa inofanira kuti piracy iite shoma kuti vaimbi vakwanise kusurviva. Vaimbi vakasurviva pakanotengeswa maCD paipai vaimbi vanobva vakwanisa kuwanawo something chekuti vakwanise kubata chimuviri. Izvozvi zex zvafa muri inofanira kuramba ichisurviva nemusic iyoyo yakasiyiwa kubva mumashure. Haifanira kuti nhasi zvima zvangopera zvakadaro toziva kuti tana Soja Love aiwa tana chakati but ava ndo vaimbi vedu nana John Chibadura nana Simon Chimbetu Leonard Jakata vachifamba vakadaro vaita macompetition kudhara chingoziva vachikura vachifamba vakadaro chingonzwa mhanzi yavo tichienda kusvika tazokurawo kudai. Saka imimi 6 Manatsa makatanga kumuziva rini mukoma? Ini ndakatanga kufarira music 1990 ndomona ndati kurei ozi ndakusekondari ndikana ndakuchinyangozonzwisisa kuti uyu ari kuimba kuti chii tichikura. Dynamos pane kamukasongo kaikawazoimba kedynamos taifarirawo Dynamos tichikura ndo yanga ingori team nana Caps chichi zvebhora izvi tichingonzwa taitozonzwa kukurudzirawo nevaimbiva but panoda kuti pagadziriswe patariswe panyaya yepiracy apa yanyanya kuridzwa music yemunzira iyi. Hamene kuti zvinofambiswa sei ipapo pagadziriswe kuti vaimbi varambe vachisurviva kumhuri. Zvinhu zvaakaimba kubva kugore raatanga kusvika azonzi afa zvofanira kuramba zvichiendera mberi. 6 Manatsa takamuziva kutanga achiimba secular music I think achiimba nana songs dzana Dynamos kamirira Dynamos yahwina chichichi nekufambawo kwenguva achizotendeuka achizoita mufundisi zvinhu zvinongochinjawo ndokunaka kwazvo. VaManatsa vatisiya tarwadziwa chaizvo. Ndinobva kurwadziwa
takamira semhuri Zimbabwe ndakazvimirira semu nekushakirwa nemudhara wedu Manatsa. Vanga vari baba kwatiri, takatarisa nezvataita, takabva nekukura tiri vadiki tichivaona vachiimba pamagala. Handina hangu zvakawanda zvekutaurapo murume yavo pati ndikurwadziwa mumwoyo mangu. Mamuri kuzere kuti ashaya nhasi? Ndasingazvizivi inini. Ndarwadziwa sere kusvika kwokupedzisira. Azorake murugare. Vakarwara nekensa netime yakareba. Kurwara nekensa nezuro ndopakatakurwa vachienda kuchipatara, vachienda kudiagnosis yavo yavanoenda every time. Saka dokta ndopakataura kuti mirai timboona kuti tikwanisa kutora matest, because munhu wacho anokwanisa kuona matest iwayo. Saka havana kukwanisa kuita kuonekwa nezuro, azoonekwa nhasi. Saka ndopanzi kensa yacho yakakwira stereki, then kumati 1 ndipo vashayika. Saka tingati pari zvinezvi pane urongwa here? Urongwa huripo ndekuti takamirira vana vari kubva kuUK. Saka urongwa chataura mangwana. Sechirwere chiriko checorona, vanhu vari kuronga kuti toita sei, nekuti pari kudikana nhamba yekuti iwe kurufu. Hatisi vese vanhu unowe toziva kuti 6 Manatsa vaimuziva munhu wevanhu, asi pari kurongewa nenyaya yekuti toita sei nenzvimbo yacho tinozozivisawo mangwana. Saka tingati urwere uhwu hwanga hwatora nguva yakareba sei vaManatsa vachirwara vachizoendeswa kuchipatara? Urwere hwakatangira 1-2 years, rinorigora hatisati takuruverenga zvarenda, asi 1-2 years. Saka paurwere uyu hunoramba uchingokwira kusvikira munhu ashayika. Saka kureva kuti nzvimbo yekuchemera vanhu vambofanira kuungana panapa pari zvinezvi, asi muchimbofanira zvichizoziviswa kuti vanhu vachazoungana kupi semuimbi mukuru? Mangwana ndipo pachinyatsoziviswa kuti urongwa huchafamba sei, pachachemerwa kupi, asi pano ndopapo. Indonzi Stephen Changarama, ndini muzukuru waZimbabweans uyo anovati nhasi. Saka mamiriro akaita zvinhu ndezvekuti pari zvino hapana zvati zvaakuzivikanwa nenyaya yekuti munhu ashaya nhasi kumahwami arirenyatwa. Saka uyezve kune vakomana vari kumirirwa vari kunzi kwenyika vanofanira futi vange vasvika. Saka pavari kuchemerwa ndepano kunegorini kufamba kwavo. Saka urongwa hwekuti vanhu vachazonyatsoungana kupi zvese zvichaziviswa mangwana, kuti pari zvino vanhu vangouya kunokumba kwavo. Ndemamiriro azvikaita. Chipo chirurwa chipembere tidye make tamja andidya. Mudhara uyu masongs airova ini ndichikura, ndakazoona kudhara but takakura nguva yamudhara. Aiwa, ngavazorore mugare. Music project inofanira kuti piracy iite shoma, kuti vaimbi vakwanise kusurviva. Vaimbi vakasurviva pakanotengeswa maCD paipai, vaimbi vanobva vakwanisa kuwanawo something chekuti vakwanise kubata chomuviri. Izvozvi zex zvafa, mhuri inofanira kuramba ichisurviva nemusic iyoyo yakasiyiwa kumashure. Haifanira kuti nhasi zvima zvangopera zvakadaro toziva kuti takana Soja Love, aiwa takana chakati. But ava ndo vaimbi vedu, nana John Chibadura, nana Simon Chimbetu, Lena Zhakata, vachifamba vakadaro, vaita makompetition pakudhara. Chingoziva vachikura vachifamba vakadaro. Chingonzwa mhanzi yavo tichienda kusvika tazokurawo kudai. Saka imimi Zex Manatsa makatanga kumuziva rini mukoma? Ini ndakatanga kumuziva, ndakatanga kufarira music 1990 ndomona ndati kurei, because ndandakusekondari.